Vakachomweka. Tasangana nemi pano pa Capital Studio. Ini ndoitwa Franco Ndizo. Franco Ndizo. Ndizo izvo. Tanzwa imimi manetsa kuno Mozambique. Chicha izvo zikumboitika kwamuri, chichi kumboitika kuti muri kugona wasei kunzwa mbiri yenyu yatekeshera kubva Tete zvichienda zvichidzika mukumbura baba border iso svika Zambia. Ya, baba Franco wa. Ndakauya kuno inobva gogo chitekete ndonzi Branga Chongwe. Sana pa Zimbabwe ndakauya kuno Mozambique zemuno unoitsvaka hapo. Sana swaka Mozambique ndakazama kusecha research yangu. Kunde zvipi zvinhu zvisingaiti kune vamwe handiti vanhu vachanza kanombodzwa na vadikura munhu angaita business rakana atanga oga akabudirira handiti bottle store muno Mozambique vanhu vashoma roita bottle store ine mari bottle Zimbabwe ine bottle store mu South Africa ma bottle store but muno Mozambique mune mabhanga hamuna ma bottle store sasa kwanda mabhanga ndati azipeta ndivore bottle store as you right now you see ndakatenga ma instruments handiti ndatenga ma instruments ndakatenga ma drums hapo ma computer aripo ma guitar zvese nazo pano handiti iyo so ndauda nawo macheso ndira kudana makingwazi handiti dauda na zakazaka Sulumani Chimbetu vana senator Lucky Kumene dauda na vana Tindongwazi dauda na vanyimbi wakawanda muZimbabwe ngoridzo pano ma guitar pa bottle store pano so zvinoita ku Zimbabwe kuti ukana kwavaka bottle store Zimbabwe handiti vanhu vanouya oridzawo saka ndozvandaoti inizvo zvandaita ku bottle store vaipa ku Zimbabwe namukurumbira uya munitsigireo ne Juiceport fanda ne levels Juiceport handiti records ya dauti ve kuno handiti Fungo yenyu kai? I very welcome. Right. Ya taigamuchira zvakanyanya mu Mozambique. Right. Saka mungandudza kuti bottle store yenyu murikuitira kupi? Magitari, mixer, magitari akatuli kwako. Matati zitazviona. Ko tada kuti tione bottle store yenyu murikuitira kupi? Bottle store yangu semunhu arutanga ka. Ndangoitangira muno ndo mandikuitira muno muromo mangu muno. Tomboti ezvo naso kana band mangwana rauya pana pa bottle store yenyu. Doro riri kupi doro ramutengesa iro? Matiba doro ramutengesa pamuti pa bottle sandi panotengesa doro here. Saka doro ramutengesa riri kupi? Aha, sorry baba. Isu baba titengese doro basi. Bottle store. Panapa ini zvandinoita totengesa ma bottle tap iyi. Handiti. Ndo ma bottle andotengesa totokupa 100 cash yako credit. Handiti. Koita aya. Kuti vanobika Cobra vaya vanongashayistora ma bottle pa bottle store pamwe. So izvi. Vanena Zimbabwe vanopima tambirani, zedi, musombodi chichi kana ma bottle ba drinks aya. Ndaro unorevesa kuti utaure tauranya sura wacho kuti une bottle sale kuti unotengesa ma empty bottle. Aya ma empty zikaya. Ya pani unomatengesera mu store mangu kana. Ndo bottle store yacho kana. Ndaro unotendera branch ndaro unotendera pfungwa iwe. Kwati uright dzakabana mshemshi. Ndiraita. Kana kugogo kwaunobva ikoko ndo ma bottle store tailo ndo ma bottle store anotengesa ma empty bottle ma bottle store ekupiwa. Batakatozara ndiri pangu wapesi ukatosvika kuZimbabwe unotoona ma bottle store pakazara ma crates anenge ane ma bottle pa bottle store pacho. Ungandudzi chousati abva kuchimoyo utapedza waste fuel. Guys, cameraman. Zima machine. Tawesta fuel kuchibva ne TV kubva kuchimoyo kuya kuno. Kuzoona iwewe mundara kuti anesa kuno. Ndara kuti toenda topedzera nguwa pa. Aiwa ndara musadaro iyi. Ve TV ndiburitsereyo business rangu please. Ndimangitireyo please. Ndo bottle store yacho. Ichazara bottle store iyi. Ichazara zoti vanhu vachange vakutohoda ma bottle pano vakawanda panapa. Muchazara muno. Empty bottle, not bottle store. Ma empty bottle. Start what bottle store, which means ibawa unotengeswa doro beer ma chichi ma coats chichi, not empty bottle. Wow. Ndaro tendera pfungwa iwe.